idhimnanga kwasite entrepreneur wekino chivayo osoreredzwa onyadziswa kuZITF. Vanhu vakaona mapictures nemavideos ake anyasi kupresida aiwa pane the military soldiers vanoganda mutungamiri wenyika. Also akanga ari ku high table kwakanga kuna mapresidency kwavanokwanisa kuva nemutungamiri wenyika pamwe chete the Mozambican counterpart. Chiriko chakashamisa vanhu vakati aiwa Wikino Chivayo anotsvake usana pinda mashoko anobuda achikandowaiva a direct blow kuna Wikino Chivayo. Don't go subscribe or like put on the bell icon. Tipinda panapa tinofanira munhu anoisa a post to the video ririkucirculate sara muri kuona ira Wikino Chivayo. Panapa unyora chiti how do we tell our kids that the most successful businessman in Zimbabwe did nothing to exhibit in the ZITF. Ndo masvaka ari kubvunzwa panapa nemunhu aiwa anonzi tiri musango wenje achiti aiwa vana vedu chazvodza kuti the most successful person anouya achipa vanhu mamota achivapa mari anovapa mastands and the likes panapa anongonzi ndiye the multimillionaire munyika yeZimbabwe. But at the same time vanhu panapa tiri kuona kunzi kuri kunzi chiva nemaexhibitions enyu muratidze vanoda kuti promote mabusinesses vanoda kuwana maideas vachionekwa kunzi aiwa izvi zvinodikanwa makazvifambisa sei. Right now tinoona kuti the most successful person panguva ino haana kana one chaanouya aiwa achiexhibita kuZITF. Panapa unobvunza uchiti aiwa panapa Wikino Chivayo umboda kumbogezewa here noda kwokuti zviri kuitika panapa vanhu vakunyatsotoziva kuti uyu mukomana uyu hapamborina kana any business rainaro angori maissues of corruption. Mashoko atiri kuona kuti ari kuuya panapa achisapota maviews evanhu panguva ino vanhu vanyatsokuona kuti Wikino Chivayo nyange aimbonyipira vanhu achiti vane mabusinesses outside the country chokwadi chakuzobuda pachena. Tiudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kuna comment section yedu, so subscribe or like, hit on the bell icon.